Paakabuda nako ndikwakuna baba vangu akabata chimuti. Saka pavakaitana face to face, baba vakabva vasumudza danda kuti varove mukomana uya. Mukomana uya akabva abata danda riya ndokubva vatanga kudhonzerana danda riya. Handitika kuti mukomana uyu akwanise kunge achisi panguva iyo aida kuti akwanise, ndikaona sekuti aida kuti apukunyuke kuti agone kunge achitiza. Ndo panguva ya mukomana uyu paakasiya danda, sevanhu vakanga vachikikirisana kudai, baba vakabva vadzoka negotsi, ndobva vaenda kunorovera negotsi. Pavakadonha negotsi ipapo that moment vakatanga kutodhonza mweya. Saka ndakati no, kwangu adoka. Muzukuru wangu akabva, ndakanga ndakudedzera muzukuru wangu kuti muzukuru yane light, tione madonhero aita baba tikwanise kuvabatsira tione zvinhu zvaitika pakudonha kwavaita. Saka muzukuru ipopo mombe dzakabva dzabuda kudanga. Pakazouya kamuzukuru kanovasazita wababa avo kushaika Modius. Ndikakazouya nelight vandatitora mvura Modius. Tiedze kuvadira mvura musoro. Shuwa tikakwanisa kuvadira mvura musoro, ndikati ndanonoka, rega tibvise hembe. Vanda kubvisa hembe kuti pave neaeration ya first aid yandada kutrya kuita. Panguva iyo vandatanga kubvisa bhutsu. Saka zvadaro unofunga vanhu vakazoungana, mudzimai wewe ukaenda kuvharira mombe dzanza buda uya haana kudzoka, akabva ati nganditsvage kuti munhu batsiro pa next door kuti vauye kunesana kuita na baba mukuru na baba natezvara vavo. Ndakazongonzwa ndiri kudanga kwemombe kweko kuti kudonha. Pandakamhanya kubva kudanga kwemombe ndichisvika natezvara vangu varara pasi kudai, ndakanzwa kupera simba muviri wangu. Sekuru bva ndindivhenekere, ndikati ndinovheneka sei ndatezvara, kana mukati muda kuvabvisa hembe mubvisa hembe, ndakatarisa ndatezvara zviite, chirege ndimhanye kunotsvaga sekuru vakuru pazasavo vanokwanisa kukuita sei kukubatsirai kuvabata, ina handikwanise kuvabata. Pakapera chinguva ndione vanhu vanext door vatoungana vauzara kuno kwini ndakangogara kuno kuse munhu ndisingagoni kuita sei kufamba. Patova paindo pandakabva ndazokambairawo, ndakambaira kweva ndasvika ndakangoona baba vakangorara. Ndikati ko chiko chikuitika, zvikanzi vangodonha. Asi taidza kuvaisa mvura havasi kudi, havasi kumuka. Ndochiitiko chatikasangana nacho. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ishuviro yemunhu wese kana kuti vanhu vese kuti gore zvarinopera tipindewo mune rimwe gore hama nyama nemweya zviri pamwe chete, asi zvese izvi dzangova ndangariro pamhuri yatasvikira kuno kumaundarweni kuno kwadotito, mhuri yekwakanyemba iyo yakarasikirwa nababa nemusi wa 27 December vatarisira kuti vava kusvikawo mugoredzva vari pamwe chete. Vanongoti pakatanga kuita misunderstanding pakati pababa nemwanakomana wavo, kuzosvika mwana nababa vaitaka kurwisana, kuzosvika baba muzuva ranhasi tichiti vakangodonha vakafa. Ngaititaure nehama neshamwari, ma-eyewitnesses, masabhuku, tinyatsonzwisisa kuti chakazosvika pakuti vanyemba vasvike pakufa chi. Sizi makadi tiri pamakadi zvenyu tiri nani kuti seiko kuno kuno kuri nani matambudziko chete tikasangana nayo, tiri kuchema. Mama tanga nekundudza matambudziko, hamusi kufarira here kuti Mwari akusvitsai mugoredzo? Aiwa, tiri kufara, but kufara kwacho atakapinda mugoredzo tichichema, saka kufara kwacho kunenge kwarijusika manje. Tongotenda Mwari takapinda mugoredzo tiri vapenyu, asi takapinda tichichema. Takanzwa foni yarira zvikanzi aiwa kuno kwaita chiitiko chekuti hama dzasara dzakasungikana mwoyo. Zvakanyatsofamba sei sisi muchititsanangurira zvizere kuti zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti aiwa tarasikirwa nababa? Nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndinorwara, ndakabva kuKanada last week but unoitwa operation, ndakangotangorwara pandazosvika pakuita sei pakuitwa operation, saka ndakazoya kunoku kumusha kunoku ndiko kwandakaberekwa. Saka ndauya kuzogara kunoku, ndaigara panapa pamukona pandiri panapa. Saka baba uri musi wa 26 musi wa 27 vakabuda vachienda mumashops uko kunonzi kwagore jena. Vaenda ikoko ini pavakabuda ndakuvaona ndakatozongoita zvokunzwa kuti ndokwavaita sei
ndokwavaenda ende munhu akaitoti ndizoti ndokwavaenda ndevamwe sekuru so vanogara apo vatonditi baba wako ndavasiya kupi ndavasiya kumashops kwagurejena vachingoonwa zvavo ndazoita zvekunzvenga ikoko nokuti nzara taenda ikoko tisati sei tisati tadya saka vabi yangu vanga vachishingirira ini ndazongoti ndakundika ini nekuda kwokuti handina kudya rege ndiende kupi kumba ndikati saka baba kusavaona kwandikuita ndokwavari zvakanzi kwanga kuri kuma3 pavakauya sekuru vava vachidaro kwakuma5 zuva rakunodoka ndopa ndakati arye ndigeze ndesiva mvura nameguru kuti ndigeze useruko ndopa ndakanzwa baba vachitaura kukumiruko vachibva kumashops ikoko kwakanga vaenda ndova ndati sezvo ndogezera panze rege ndikasira kugeza baba it's obvious kuti zvasina kuya vachindiona panapa Maxine vanotodarika nepano vachindiona kuti ndaswera sei ndakasira kugeza ndapedza kugeza vandabuda vandagara panze pamusuwo apa ndagara ipapo baba pasina chinguva vakabva vasvika ndipo vasvika maswera sei pavakasvika vakasvika ndakagara nehanzvadzi yangu uye akagara paseri apo ndipo vatoti sweresa maswera sei takati taswera zvakanzi ndandaenda kunonwa doro uku but nzara ndine nzara ndikati mune nzara maenda musina kunwa musina kudya zvakanzi handina kudya ndine nzara atete ndikati pamwe amene maita sei bika chikafu uku dai madarikira maita sei maenda unodya zvakanzi ndangotike ndipinde ndichikuonai ndova ndangozodarikira kuenda kumba kawani ndova tatotanga kutotaurawo nyaya paipai chotaura nyaya tichiseka nehanzvadzi yangu naivo baba T3 saka papera chinguva muhanzvadzi yangu akabva azosvika wachibudikirawo neapa takagara panze papa ndopa akabva asvika ndobva agara apo inini nehanzvadzi yangu ina baba takagara apa saka patemi akasvika hanzvadzi yangu yachigara baba ndopa wakabva mutiko iwe uri kuenda kupi ndobva apindura akati ndiri kuya pano kuzoona hanzvadzi yangu ndaswera ndinoita sei ndisina kumuona ndaya kuti ndizomuona kuti aswera sei zvakanzi enda kwauri kungochienda ndopa akapindura kuti ko baba kwamuti ndiende ndekupi kwamuri undituma ndaizoona chii hanzvadzi yangu pano zvakanzi papano pasi pamba pako ndibaba vapindurani vapindura hanzvadzi yangu uya ndopa vakati ako baba chii kuti pamandidaro ndaizoona hanzvadzi yangu pano mako nditi ndiende kwandikanga ndichienda ndikupi kwamuri kuti ndiri sei ndiende saka baba vakatanga kupindura dzimwe mhindo dzasinganzwisisiki waitaura madimikira vakamuti rodhi yako yauri kufamba nayo haisi rodhi yakanaka ende ukaramba uchifamba nerodhi yauri kufamba nayo hausvike kwauri kuenda hanzvadzi yangu ndobva atoti ko rodhi yamutaura nezvayo ndeipi zvikanzi dei wangu watotsvaga riri gredha wagredha nzira yakufamba nayo ndekuti ugona kusvika kwauri kuita sei kwauri kuenda uyu ndopa akati mutaura rodhi yandabva nayo kwagurejena here ndoyamutaura kuti ndigredhe here zvikanzi shona yandikutaura kuinzwisisa uri kutonzwa zvandiri kutaura ipapa kuti ndiri kutaura kuti kudii ndibva ndatotanga kutoseka hanzvadzi yangu panditarisa anga asina kudhakwa ndobva tatanga kuseka paipai saka baba vakabva vatanga kushtuka hanzvadzi yangu yewe moment yavakatanga kungomutuka uyu ndopa akabva asumuka akati sisi ndakuita sei ndakuenda ndobva tasara paipai baba vakabva vatanga kutuka hanzvadzi yangu uyu zvikanzi baba mungonditukirei chamunditukira zvakanzi wakanyanya kungwarisa steriki uyo pamusha panapa zvikanzi ndangwarisa ndaita sei baba imi mune problem chamuti ndangwarisa chii apa mako ndituka ndaizoona hanzvadzi yangu apa muri kuramba muchindituka chamunditukira chii panguva iyo baba vakabva vasumuka vanga vagara padhuze neni pasilabha apo iye anga agara pamatombo apo vakabva vaenda pamatombo panga agara paipepa vasvikabva vamburi vachibhagera vakutanga kukikisana paipai ndova ndati kochicha maakuita papi panapa saka hanzvadzi yangu yepatemi akarohwa chibhagera akabva adzoka kumashure ndobva anhonga dombo ada kuvatema nedombo riri ndopa ndakati hanzvadzi uda kundiuraya here oneni mamwenye handigoni kufamba handigoni kana kutiza chii chamakuda kuita panapa ndobva akanda dombo riri pasi ndikati musadaro endai kumba kwenyu kana madhako ende munorara zveshuwa hanzvadzi yangu yakafamba ndobva aenda unomira pahunapo baba vana kumira kutuka vaituka zvinyadzi zvazvisingaiti zvoti kana ini ndeitoshayapo kupinda nezvinyadzi zvavaita sei zvavaituka sinzi kubva ndichikura ndisandambonzwa vachituka mutukiro wavaita iwowo saka hanzvadzi yangu yakabva amira apo vatanga kudzoserana nawo kutuka kwavaita baba vakabva vabva apa vavafamba ndobva vatendera tikatoti pamwe vakutora rodhi kuenda kumba kwavo havana kunanga kumba kwavo vasvika paseri pebhaundi apo vakabva vatendera seuyu anga akamira ukanga ari munhu akadhakwa ende zvandaitaura haizvinza vandati hanzvadzi famba uende kumba kwako kunorara
asi uda zvokuti muite noise papi panapa uye haana kundinzwa. Baba vakabva vatenderani pasi pebhaundi apo ndobva vaenda nekuseri kwehuni. Pakasvika pahuni pasi take pakatangira huni apo vanhonga huni yavo papi ipo pai uye akanga akamira akazamiramira huni bva vatenderani kuseri kwake ndobva vasvika bva vamurova panapa pane huni yaiya. Patemu yakarohwa nehuni musoro ndipo ndakabva ndashiedzera maiguru manyai kunomuta sei mubate bamukuru venyu vari kurwisana kuno kunani nababa. Imagine kuti maiguru vacho vangu vari ukoko but nemavhauga aitaura baba vaitonyara kuti vauye kupi vauye kuno kuti vasvika vabatani nokuti baba vaingotuka zvavasati vakamboita kana ivo vaitoshandisa kuti ko baba kutuka chii. Maiguru vaya vakabva vauya vachimhanya kubva kumba kwavo ndipo vasvika apo pavabata bamukuru vavo vanzi bamukuru chi handei kumba munorara kana makadhakwa. Pavabata bamukuru vavo pavaenda navo kumba baba vakabva vatora rodhi pavaenda pamba pavo boiswaira apapo. Pasina chinguva ava vatora bamukuru vavo vaenda navo kumba kwavo pakabva pasvika sekuru ava vanopota vachiuya vachindipa mavheji muriwo nekuti vati muzukuru ndava nemuriwo uyu kuti wane muriwo kuita sei ukudyisa sedzana handisipo saka ndanonoka kusvika saka ndati rege ndimhanye ndiyo ndikupe chi muriwo. Ndakati sekuru maita basa. Saka patemu yandikutaura nasekuru iye ndakabva ndazoona baba vari kubva kumba kwavo vakabata kuti zidanda ririri vakarisa panapapa vari kufamba ndakaona vari apapa ndovati sekuru mukuona baba vakabata zihuni avo vanga vachinesana nani nehanzvadzi yangu panapa. Saka pa vakumhanya futi kupi vakuenda futi kupi kwaari kwaabatwa nameguruku achita sei achienda uko. Saka ndikukumbira mumhanye kupi mumhanye kokuyo uko munobata vanhu ava vakarwisana vanogona kuzokuwadzana. Sekuru bva vatomboda kuramba vakati ininika handinyatsoona kana kwadoka muzukuru ndine problem yechiyema zizo zvaunotoziva apa ndakana kuya nefoni yelight. Ndakati sekuru manje ndazwa meguru vachishedzera kuti mombe dzaita se dzabuda kudanga. Saka ikokuye kureva kuti kutori nemukoma vari vegani meguru vaenda kunovharira chi mombe. Saka ndikutokumbirawo sekuru kuti mhanyai. Sekuru bva vatombofamba kusvika pakarodhi apo vada kutoenda kumba kwavo. Ndikati sekuru please ndikutokumbira kuti muite sei mumhanye kunoona kuti tsano wenyu kwavari kuenda uko sevanhu vakadhakwa. Sekuru zveshuwa vakamhanya. Iye ndakapedzisa kuona baba vakuita se vatosvika payadhi yemuroora wangu vachiende kokuye sekuru vandavati sekuru chimhanyai. Ini ndasara kuno kundakagara ndikazongonzwa sekuru vakuti vakutaurawo zvandainzwawo nekunoku handokwanisa kuenda panguva ipi panguva iyo. Azongonzwa sekuru vakuti ndipei laiti ndione vadona ndipei laiti ndione vadona huyai nemvura tedze kuvaisa chi mvura zvinhu zvandainzwa ndiri kupi ndiri kuno kwasina ndisingaone nokuti kwanga kuri kuseri. Pakapera chinguva ndione vanhu vanext door vatoungana vauzara kuno kuine ndakangogara kuno kuse munhu ndisingagoni kuita se kufamba. Patova paindo pandakabva ndazokambairawo ndakambaira kweva ndasvika ndakangoona baba vakangorara. Ndikati ko chii kuchikuitika zvikanzi vangodona asi taedza kuvaisa mvura havasi kudi havasi kumuka. Ndochiitiko chatikasangana nacho. Muchiziva imimi ndanzwa muchiti baba kanga katorike kutanga kuti vatukani kana kuti vatuke vanhu zvinyadzi. Muchigara nawe mimi pana pamusha kurwisana kwavaiita nemwanakomana wavo zvichidawo nevamwe kwavanotandarira ikoko kumabhawa ikoko kana munharaunda munomu munhu aizikanwa ari munhu ane unhu hwakaita sei. Vari baba vangu baba vangu kubva ini ndichikura ndinavo zvandinoziva ndinozoti baba vangu vaiti vakanwa doro musi iwoyo pamba tinenge tichifara vachitaura nyaya dzinonakidza. Imagine pavakatosvika vachitaura madimikira ipapo ndikatongoti baba ndo zvavanoita sei ndo zvavanoita tinenge totaura nyaya tichiseka ende vanga vasingasviki kana pakunguva yekurwisana nemunhu but musi iwoyo zvakatondinetsa kuti wai vari kusumuka kuti vasvike kurwisa chi mukoma zvavasati vakamboita kana kuti muno muvillage kana makabvunza kuti pane munhu wakamborwisana naye vaitawo kana doro vaisvika mumba votaura nyaya nevana vovoseka voenda mumba vanorara. Mukoma vanga vasina noise nemunhu vaiti vakatobva kuno kudhakwa vaiti vakasvika pano vaingosvika vodya vopinda mumba mavorara vanga vasingaiti noise nemunhu. Ndazwa muchiti makazongosvika baba vari pasi vachinzi vadirwa mvura vaidzwa kuita zvese makazobvunzisa here kuti chaita kuti vadonhe kudonha kwestress here kudonha kwekuti varohwa namukoma here chakaita kuti vadonhe chii. Ini ndakabvunza iye hanzvadzi yangu ndakati ko vazodonha apa chii chaitika ndichibvunzawo futi nasekuru. Hanzvadzi yangu akataura akati pavasvika payadhi panapa vasvika unditi iwe buda mumba mauri nhasi ndikuda nezvako. Ini ndaramba mumba ndakagara kusvika sekuru ava vasvika vavamira pamusuo vakutsura baba vangu vabva vapindura sekuru kuti hazvisi zvemusha wenyu ibvai panapa pamusha pangu
saka ini ndaramba ndiri mumba hanzvadzi panguva yangu achitaura nani nasekuru mukoma ndivangu vakutsanganangurira inini izvozvo. Ndikati chii chazoitika kuti vasvike pakudonha, vakati vasimudza shamu iye vachida kurovani mukoma. Pateme yavasimudza shamu vachida kuvarova ndipo vabata chimuti chechechi. Saka ivo mukoma wangu vari pasitepe padenga, baba vangu ane chepazasi. Saka pateme yavakadhonza chimuti chechechi, baba vangu vari pasi nekudhakwa kwanga vakaita vakabva vangodonha. Kozi uyo akachidhonza nesimba anga akadhakwa zvake, but kudhakwa kwanga kwakaita baba nekudhakwa kwanga kwakaita mukoma zvanga zvakaita zvakasiyana. Baba kana nyangwe even pavaifamba ipapo vachienda uko vaiti vakafamba so vairatidza kuti munhu asina simba. Saka ini ndakafunga kuti zvavasina simba inzara yavainayo, vakatanga vadya vanoisa se vanowana simba plus munhu akadhakwa. Saka baba nekudhakwa nekuti vanga vasina kuti simba vakabva vangodonha. Baba munhu wekuti ndazwa muchiti semunhu akanga asina kudya, makusena acho vakanga vambodya here kune vanogara navo padhuze? Vakanga vasina nekuti munin'ina wangu anobikira inini chikafu ndiye aibikira baba chikafu. Patime yatakazodya baba vanga vabuda kare, vakabuda vasina kudya. Saka doro ravaimwa kana makazoito ferefeto kana makazombonzwa kune masaviro avo, vaimwa doro rakaita sei rakazoita kuti vasvike pakuti uko vane nzara uko zvinhu zvese zvakava zvavawandira, vainwa doro rakaita sei? Vainwa tudoro turiko mazano tunonzi tumbota neyazozoti making stallion tutwavainwa. Kana even panga vari ipapapo pavakauya vaitova nako kadoro kavo ikako vaitova nako muhomwe. Asi kubvira nekubvira ndokavaitongomwa here? Mazuva ano ndopanga vakunwa itoto even rimwe doro zvavo vanonwa utu kunoona kuti ndo tunenge tuchienderana nemari yavainayo. Okay, takatarisa chitwe chaitika baba vadonha usiku wacho zvakazofamba sei? Mapurisa kambva adaidzwa ipapo here kana kuti veukama maungana maonesana, zvakazofamba sei kubva ipapo? Panguva iyoyo taonesana takazoshidzwa vakuru vanga vari kuti hemutionerewo baba kuti kurara kwavaita uko chiisu tikungoona vakurara havasi kumuka, vaiswa mvura havasi kumuka. Vakuru vakauyawo ndovakati pasisina munhu atoshayika. Saka ndopakabva pafoniwa mukoma wangu mukuru vanogara kumiro uko bva vauya. Panguva yavo vakasvikawo panzvimbo vakabva vatofonera mapurisa. Zvanga zviri zvekumaraundi kuma 7-8 kuma 11 mapurisa akabva asvika. Ndanzwa muchiti mukoma havasiro firstborn, vakanga vane makore mangani mukoma kana kuti vane makore mangani izvezvi? Vane 47. Saka mapurisa paakauya vakambva vatakura mutumbi here kana kuti vakatanga vatakura mukoma, zvakafamba sei ipapo? Mapurisa pavakauya vakabva vatora bhodhi pavaisa munengirikeni munonzi chimukofini yavo pavaisa mumota yavo sezvo kwanga kwadoka, vabva vatitora mastatement kuti chii chakaitika zvakafamba sei. Zvadaro vakabva vati kwadoka pane zvimwe zvokuti tinofanira kuti handizoti vanoyati machii yekuti munofanira kutiudza pazvakatangira, makazobva pa makaenda papi, hazvifaniri kuitika ari manheru, zvinoda kwachena. Vakabva vatongorara bhodhi yavo vanayo mota bvarara mumota kwachena kuma 5 ndipo vakatanga kutibvunza kuti maiva papi pamakazobva pa, zvakafamba sei, vakazobva pa vakadii. Takatarisa ndanzwa baba vachiti zvinhu izvi sekuru ibvai pano ndezvemusha medu. Mune matambudziko here aimboitika mumusha kana zvamaona kuti izvi zvinhu zvaakuitika mumusha medu asisiri zvinhu zvakajairika? Maproblems omhuri agara arimo anowanika. Zvakafanana nokurwara kwangu inini, ndakatongorwarawo zvandisina kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika kuti ndizosvika pandiri panapa. Ndiri kuona mukutaura kuti kurwara kwangu, mukanditsanangurira ipapo here kuti makazvarwa makaremara kudai here kana kuti zvakazotouya munhu akura? Ndingangoti ndakatozvarwa ndisina kuremara, ndaitozvifambira nditori nemakumbo angu, but ndakatozongotanga urwara hwedzese muna Machi ndipo ndakatanga kurwara. Ndarwarawo ndingangoti dambudziko rakatozokonzeresa kuti ndisvike pakuti vanhu zvandiri zvino ndakaita miscarriage.
ndaita miscarriage ndangotanga kuzvimba zvigunwe zvekumaoko nemakumbo ndiri muchipatara. Ndobva ndasvika pakutosonzi ndadamburwa makumbo nezvigunwe. Nemiscarriage. Vana chiremba vaiti dambudziko kana kuti urwere huri papi? Ana chiremba pakutanga vakati tiri kufungidzira kuti inenge gangrene yekushomeka kweropa muviri. Pavazoti haisi gangrene, kosi dai vairi gangrene zvaikwira, nekuti ndakazobva pamaundari ndopa zvakaitikira vandatransfera kuenda kukaranda. Ndasvika kukaranda ndakabva ndanzi chimbobudai mozodzoka kana zvaramba zvakadaro. Padabuda vatadzoka tamboedzawo kufamba batsirwo kuchivanhu nekumaprofita. Hazvina kuchinja kusvika ndazodzokera kukaranda, asi vakati chirwere chacho tadzazoti chirwere rudzii. Vakazongonditewo tikufungidzira kuti inogona iri vaccine, kana makabayiwa vaccine ndoimwe yekukonzeresa izvozvo. Ndakati handina kubayiwa vaccine. Vaccine ipi? COVID-19. Vakati chirwere chatatadza kuti chirwere rudzii. Saka makumbo akazodemburwa munguva ipi? Ndakadamburwa muna October, November gore rino. November. Patabva iri? Gore rakapera. December baba vachizotaura zvakare mashoko. Handisitori nanguva ndauyawo panapa. Handina 2 weeks ndauya panapa. Ndabva kukaranda. Vachizosvika kutaurawo zvavaitaura izvozvo. Saka zvinhu zvinenge zvitotoshungurudzawo mhuri kuti zvaifamba sei. Takatarisa dambudziko renyu iri sisi, pane here rubatsiro rwamuri kuda? Takatarisana nekuti makademburwa makumbo, iko zvinondozoti kufamba kana kuti mamwe mabasa kunenge kwakunetsai sezvinhu zvakangouya tisingafungiri. Pane rubatsiro rwamuri kuda here mimi sedunga munhu makazvimiririra? Nini rubatsiro ruripo rwakakurisa rwandiri kuda. Chekutanga ndiri kukaranda ikoko ndadzokera kureview, ndakanzi makumbo angu aya ndakakwanisa kuwaniwa ma-artificial legs, ndokwanisa kufamba. But mari yacho handakwanisa kuita sei kuiwana. Nekuti murume wangu wokubva ndichisanganawo nedambudziko akabva atoshayika atonini. Saka hapana zvekutoti ipapa kuti nditozorapwa kusvika ndiri pandiri panapa. Hanzvadzi dzangu ndo vakatokwanisa kutotengesa zvipfuyo zvanga vainazvo kuti ndigone kuita sei kunobatsirika. Nevana vangu chaivo, ndine vana 3. Kuchikoro pese pandairwara hanzvadzi dzangu vanga vari mubishu rekurapisa inini kuti ndigone kuita sei, ndigone kuita zvakanaka. Kuchikoro vana vanga vatogara vasingaendi kuchikoro. Vakura sei vana? Wekutanga wachane 10 years, wechi2 ane 7 neane 4. Saka izvezvi vana vari kupi? Vana vari pano ndopavari. Hama dzemurume kana kuwanika? Hapana kana anouya kuzondiona kana anofona kubvunza kuti zvakazofamba sei kana kuti chii chikuitika. Mabuda muchipatara, maedza kufonera murume, foni yaisaita here? Makamboedzokera kumba here mukanoona kuti aripi kana kuti chii? Foni inoita, ukamufonera anondipindura kuti akakonzeresa kuti uve chirema ndiye ngakubatsire. Asi mumashure kwese maigara zvinhu zvakanaka? Taigara zvakanaka. Dambudziko razotongowa ipapa? Zvichireva kuti kana panhamo yababa havana kuwanika? Havana kuwanika. Kana mumwe chete wekufamily ikoko? Hakuna akauya. Saka iko zvino bhodhi iri kupi? Baba vakatovigwa here kana kuti? Baba havasati vavigwa, vari kumaundari wenu kumochari ndokwavari. Danzi chamisa chii? Chamisa kuti vavigwe. Inini papo handisozonyatsa kuziva vanofamba vachienda ikoko vacho pari zvinhu zvapanapa avapo. Ina hapana uchandokuziva, ndingataure zvekunyepa. Tinotenda sisi, regai tinzwewo vamwe zvichida sekuru vamambotaura vai kuti sekuru ndo vandaitoti madi kumboteerawo baba, madi kumboteerawo mukoma. Manoedza kutaura navo
kuti zvichida tudoro kana kuti zvavanga vamwe izvozvo zvichida vanogona kukunyara iwo semunhu anotibatsira mazuva ese semunhu ari pedyo nesu. Regai tinzwewo divi rasekuru kuti pavakanosvika ikoko vachiona chakanyatsoitika chaicho ndinonzwa muchiti ndaingozongoudzwawo namukoma kundo zvakaitika zvichida mukoma semunhu anenge arohwawo neshoko vanogona kuita vachisirira zvimwe. Regai tinzwe kubva kuna sekuru, tinzwewo kuti pavakasvika vachiteera ikoko zvakanofamba sei, maita basa sisi. Ndofunga mazvinzwira pandanga ndichitaura nasisi Kesi vachitsanangura kuti aiwa munhu wandakazotiwo endaiwo munondirandutsira mhirizhonga kana kuti bopoto rakanga riripo pakati pababa vangu nehanzvadzi yangu ndisekuru vandamira nawo pano. Regai tinzwewo divi rasekuru semunhu mukuruwo vanogona kunge vaine zvimwe zvavaiudzwawo nababa zvinenge zvichinetsa mumhuri zvakazosvika pakuti vataure nemadimikira vachitaurira mwana wavo kuzosvika tarasikirwa nababa. Sekuru makadi? Ndinofara angweni Chiripo izukuru seiko kuno kuMount Arwen. Tinongochidai dambudziko ndiro ratasongana naro iri. Chokwadi. Tinotanga nekuti nematambudziko pane chiitiko chinosuvisa chatatarisana nacho ichi. Ichokwadi ichokwadi. Pandataura nasisi Kesi vanga vachiti ivo sekuru ndo munhu wekuti vaitibatsirawo pamatambudziko atisangana nawo, ndo vaiuya vachindipawo muriwo patinge tisina chekubika. Vandiudza zvakare vakati ndimi munhu wekutanga wavakaudza kuti aiwa baba na mukoma wangu vari kunetsana, madima mbonorandutsirawo kunetsana kwavari kuita. Baba pane zvavaimbokutaurira here zvaimbovanetsawo zvaiitika pakati pavo nemwanakomana wavo tizosvika pakurasikirwa nababa muzuva ranhasi? Hapana chavakambonditaurira. Ndaitongoziva vari vanhu vaitongogara mune zvakanaka nguva dzose. Saka zvazongoitikawo pakuti kutadza kuwirirana kana kunetsana kwaitika muzuva ranhasi? Ichokwadi, ndakaona sekudaro nokuti sevanhu vanga vakadhakwa hamina kuti zvikangoitikawo saizvozvo, asi vanhu vanongogara zvakanaka. Ivo baba vacho nemukomana wacho kana pese pavanoona doro hataitomboona kana noizi kana kutombonzwawo ripoti kuti vanetsana nanhingi kana nanhingi. Ichokwadi. Muchindiudza imi baba maziviro enyu pamusoro penyaya iyi akamira sei? Right. Nyaya iyi sekutsanangura kwatamusikana Kesi ndakasvikawo saizvozvo achizoti sekuru mukagonere kundibetserawo sezvo baba ndaona sezvo baba ndaona vabata danda vangabva kundikurukura munesaniro vanga vachiita chimhanya iuko nokuti mukoma Clay vakarara kumba kwa maiguru. Zvichokwadi ndakamboti handikambotsika madziro kuti handizvikwanisi nokuda kuti ndine short side handinyatsoona zvakanaka, asi seshoko rakataura kuti no sekuru anowana kunosvika pakukuvadza hanzvadzi yangu zvikandibata pasi pemoyo wangu ndikati regai pamwe mukuwasha wangu anogonawo kuita sekundinyara. Saka zvakadaro ndakasvikapo vandamira pamusuwo padhoframe ndingangoti 3 meters apart, ivo baba vangu vari parutivi rwekicheni. Zvakadaro nofunga ndakasvika mukomana uye wavainetsana naye akanga adirwa mumba anga ari mumba imomo. Ndokubva ndatizvo nditikumbire kune mukuwasha wangu kuti baba ndikukumbirawo ruregerero. Kana mukuwasha wenyu mimi ndi baba? Mati? Mukuwasha wenyu wanga ari baba? Ndiwo baba vomukomana uyu. Ndikukumbirawo ruregerero kana mune kunetsana kwamaita. Munogona kuzozvitaura kwakachena musina kudhakwa. Handitika? Saka mukuwasha wangu dzati moment akabva ati imimi baba sudurukai. Handina mhosva nemi ndoda Clay. Ndwandiri kuda ndikati zvamuti muda Clay munogona kusvika pakukanganisana nokuda kuti chinhu chamukabata ichi chinokuvadza munosvika pakukuvadzana. Saka sezvindeione handiri mukomana yanga ari mumba ndichitaura nababa vake. Chakaitika ndechekuti mukomana akafungidzira kuti baba vari kuya nesaidhi rekumadokero, chirege ndichibuda nesaidhi rekumabvazuva ndichitiza baba vangu. Saka panguva iyoyo semunhu asina kuziva paakabuda nako ndikwakuna baba vangu akabata chimuti. Saka pavakatana face to face baba vakabva vasumudza danda kuti varove mukomana uya. Mukomana uya akabva abata danda riya ndokubva vatanga kudhonzerana danda riya. Handitika kuti mukomana uyu akwanise kunge achisi panguva iyo aida kuti akwanise, ndikaona sekuti aida kuti apukunyuke kuti agone kunge achitiza. Ndo panguva ya mukomana uyu paakasiya danda sevanhu vakanga vachikikirisana kudai, baba vakabva vadzoka negotsi ndobva kunorovera negotsi. Pavakadonha negotsi ipapo that moment vakatanga kutodhonza mweya. Saka ndakati no kwangu kwadoka
muzukuru wangu akabva, ndakanga ndakudedzera muzukuru wangu kuti muzukuru yane light tione madonho yaita baba tikwanise kuvabatsira tione zvinhu zvaitika pakudonha kwavaita. Saka muzukuru ipopo mombe dzakabva dzabuda kudanga. Pakazouya kamuzukuru kanovasazitawo baba avo kushaika Modius. Ndikakazouya nelight vandatitora mvura Modius. Tiedze kuvadira mvura musoro. Shuwa tikakwanisa kuvadira mvura musoro ndikati ndanonoka. Rikatibvise hembe. Vanda kubvisa hembe kuti pave neaeration ya first aid yandada kutrya kuita. Panguva iyo vandatanga kubvisa bhutsu. Saka zvadaro unofunga vanhu vakazoungana mudzimai iweyo ukena kuvharira mombe dzanza buda uye haana kudzoka akabva ati ganitsvage kuti munhu batsiro pa next door kuti vauye kunetsana kuita na baba mukuru na baba natezvara vavo. Saka panguva yavakapembera vachidzika zasi vachiudza vanhu funga vakaudza misha mitatu pavakazodzoka vakazowana baba vashaika. Saka panguva iyoyo ndichidira baba vamvura musoro vaidhonza mweya. Handitika? Vachidhonza mweya kudaro ndikabva ndabata padumbu paya. Vakabva vamira pakudhonza mweya ndizozwa padumbu ndopamba kungofema chete. Saka mafemera vangoita zvokungogwina kudaiso vachigwina kudaiso kuzama rababa ndobva vatonyarara vakadero. Ndo mazira andikuita pamafira yakaita baba havana kurohwa nemukomana. Baba ndio vaida kurova mukomana ndio kuchivhika chimuti pakudhonzerana paya mukomana ndio vasiya chimuti chiya baba ndio vazoenda negosi. Ndo zvandakaona pachiitiko chakaitika pakufa kwaModus Kanyimba. Ndinotenda hangu. Takatarisa ipapo baba. Tingati here kunetsana kwekuti imhepo yanga yapinda mumusha kana kuti kunetsana kwehwahongwaniwa nababa. Ya, zvakadaro. Tinodzoka toti doro 1 toti mhepo dzacho 2 noda kokuti vakatangira kunoko. Handitika? Baba vakatanga kurova mukomana ndo vanzwisisa audzwa nasisi kuti musadero hanai. Number 2 vanziende munorara kumba baba vakabva vapota neseri kwebound uku. Mukomana paendawo kumba kwake ndobva vamunyandira vakamuba gosi. Baba vaibva vaenda kunotora huni yanga iri pabakwa rehuni dzefodya ndobva vamurova futi musoro. Saka zvakadaro ndikuona sokuti kuti nditi ndikuona sokuti kudhakwa here kana kuti imhepo here. Ndichiona zvanga vasingaiti ndingisoona kuti inenge mhepo yanga iripo. Baba kana pane zvanga zvaitika kana chingava chiri chii nekuti vaita zvanga vasingamboita mazuva ese. Ndimoona ndikazviita iyi. Kuzamarawo shuwa chiitiko cherufu chazoitika mapurisa akazouya ndokutora mastatement avo. Vatora mastatement funga takatsanangura zvatakaona nemeso. Zvichireva kuti musikana yanzadzi yacho neni sekuru namai nini vane paumba pakafira babava tese takapawo mastatement sekuona kwatikazviita. Ndinotenda hangu ini. Saka iko zvino ndanzwa sisi vachiti hatisi kuziva kuti mutumbi tongozva kuti uri kumaundarweni chamisa chii kuti pavigwe baba kubva musi wa27 nasuno watiwo musi wa3. Ndinotenda nyaya semanzwiri andikazviita chachinyaya kunetsa nofunga dzimwe inyaya dziri kumapurisa amene mainvestigations avanoitawo mapurisa panyaya dzavo kuti zvakamira sei, dzingava dziri mari here dzinenge dzichinetsa kana kuti chingava chiri chii. Isu hatingaende kumberi kwemapurisa, iwo mapurisa ndiwano authorize kuti uyai muchitora mutumbi wenyu chingonzwa kuti no vada kuendeswa kupostmortem manzi kuHarare. Saka takangomirirawo nguva tinzonzwa kuti vasha authorizwa rini kuti vazotora mutumbi iwoyo vazoradza. Iye mukomana ari kupi? Mukomana akasungwa. Atori kumaundarweni. Ichokwadi. Tinotenda baba hatizikana paine rubatsiro rwamungade semhuri kuti rubatsirwe narwo sinzi nhamo isati yatoita se isati yatopera munhu asati atovigwa postmortem yacho zvakare isati yatoitwa. Ichokwadi ndinotenda nyaya iripo nechiitiko chakadai kuruzhinji rweZimbabwe. Chokutanga dambudziko guru riripo panhau yemusikana uyu akaremara uyu 1 parubatsiro dai ruzhinji rweZimbabwe rwagona kutibatsirawo pamusikana yeuye uyezve pane nherera dzakasiyiwa nababa noti baba vashaika ava havasina mudzimai vakanga vasiyawo vana 3 vanga vachitobikiranawo vakadaro. Saka vana ivavo vari kutotambura vari kutodzungaira vazotsitsikizwa nemusikana akazouya akanga aroorwa uyu
rimwe dambudziko rakadaro. Naizvozvo zvakadaro tikukumbirawo paruzhinji rweZimbabwe kuti dai vagona kutibetserawo nemari yagona kubatsirawo mhuri yewo kwana Kanyembai. Totevera kana dziri nhau dzemari especially panhau yechikafu hapana kana chikafu chokutodya kunyange vanhu vakanzi vauya panhamo panapa hatina kana chikafu chokuti vangawanawo chikafu chokuti vakwanise kunge vachibetsereka paupenyu. Ndinotenda kana mari dzematransport dzokufambisa kana pane vanokwanisa kutibetserawo nemari vachibetserawo mhuri yekwana Kanyembai panodikana mari nekuti rufu kana ruchinge rwadai runoda mari dzakati vanokwanisa kunge vachitibetserawo saizvozvi. Ndinotenda hangu ini. Tinotenda baba maita basi. Iko zvino vandamira navo ndo amainini vanga vachitaurwa pese pakachitaurwa nyaya kuti aiwa kumba kwa amainini ndo kwakazonoitikira chitiko chekuti baba vazosvika pakutisiya. Mama ni matambudziko akaonekwa. Mama muchitarisisawo kana kuti maziviro enyu panyaya iyi yakafambawo sei kuchizosvika pakuti kumba kwa amainini uko ndo kwakazonoitikira chitiko ichi? Ndingati dzokei mushure mbichana kuti munyatsoziva kuti sei banguru vangu vachigara na pamba pangu. Ndofunga ndakati ndichiroorwa mumusha muno mu 2010 ndichipiwa musha kunzi muroora asununguka achibika pako. Banguru vangu vanga vasina mbobvira varoora. Ndobva ndakabva ndabudiswa navo naamwene vangu zvichinzi hamungangotanga kugara mega chioi mukoma murume wenyu uyu sezvo asina mudzimai mugarewo naye mwana wekubikira kuti mukabikawo chikafu mwana wekusunuka nekuti ndanisandane mwana ndandichakazvitakura ndine pamwiri panga pane 3 months pefirst born yangu. Ndofunga ndakatora banguru vangu ivavo tikagara pamusha wedu iwoyo zvakanaka zvisina kana bopoto kana kutaudzana kusvika pari nhasi ndane 15 years 14 to 15 years ndiri mumusha umu. Handina kubvira ndataudzana nabanguru ava zvekuti tinopesana vanhu vamwe vemuraini vanotogona kutotifungira zvisizizvo nokuti kumunda ndinawo inini pamberi pomombe ivo vari kuchaira kwese kwatinenge tiri vaviri nokuti murume wangu anenge ari kubasa nguva zhinji. Saka zvakandikachikamadza kana kunditambudzawo nekundidzudza nokuti bamukuru ava vanondinzwisisa. Kana pandakatouya ndichivati bamukuru zvaita sei vakandita kana muri mama ini ndinokunzwisai shuwa ndekupi kumba. Ndakatanga kungonzwa iri mheremhere ndiri mukicheni ndiri kubika kuno kukumba kwatete kwavanga vari. Vanhu ava vari kuratidza kuti kusa havasi kuwirirana. Saka munhu anga ane vhoisi rari pamusoro ndaatezvara vangu nekuda kwemavhauga wedza ibuda muromo atezvara vangu handida kuti ndikwanise kuti ndive ndinosumudza bamukuru vangu apa kuti handei kupi kumba nekuda kwemavhauga. Ndofunga pandakatanga kuvaona vakatogara ndichizivawo atezvara vangu inini ndine nyaya dzemumusha munomu dzandinotoziva dzakasoitika vachakura. Ndaitoti ndikaona vadhakwa ndaitouya kukicheni uko vamwene vangu vachiripo ndototandara navo ndaiudzwa zvese ambuya gore rakati zvakaitika zvakati gore rakati kwakaitika zvakati munhu anga akasununguka aitaura. Asi musi iyoyo zvakatondinetsa kuti ko baba nhasi vanosumudza mavhauga wedza akadaro kuti zviite sei. Ndazonzwa kuti bamukuru vangu vasumuka apa vafamba vasvika apa ndopavakaroverwa neuni pauni dzamuri kuona dziri apa idzi. Ini ndakabva ndabudawo kumba kwangu tete vandishedza kuti mai guru yemutore mukoma. Ndobva ndabuda ndakasangana nabamukuru vangu apo parodhi inodai neiri kudai. Ndakabata bamukuru vangu kudai ndikati bamukuru handei mumba ko chii munhu akadhakwa anoyambawo rara omuka mangwana nyaya yotagwa zvakanaka. Ndofunga bamukuru vakanditi mai nini ini ndatoona nerodhi yekuku ndapesana nababa nokuti ndatoona kuti nababa hatisi kuwirirana. Ini chenangokwanisa kuita ndechekumutsa baba nokuti ndanzi Crey uri panapa zvakova mashosi baba wako varara parodhi inonovamutsa vaende kumba kuda vane nzara. Pandamutsa baba kuti baba mukai muende kumba baba bva wati wandimutsirei. Ndikasaka ndonyaya manesana iyoyo zvikanzi ndiyo chete amaini nandikuziva ndikati mune shuwa here zvikanzi ndakavabata ndakavaisa mukicheni mangumo ndaida kutovakinura because boyska iyo ndoimba yavanorara ini ndorara mu3 rooms. Saka makindo andikaona ndinganonoke kutora kozi panguva ndakavabata apa ndichifamba navo kuenda navo kumba uko baba vakanhonga chimwe chimuti vakateera mashure mangu munhu waMwari. Ndofunga inini kubva ndagara ndiri kumunyeberai handisana muzwa wati zvangu achituka mashoko akadaro. Ndofunga ndakamira ndikatoti mazvimbakupa zvaita sei madii maenda kumba mangwana kwachena nyaya yozotaurwa zvakanaka ko madarirei havana vanondidaira varamba vakanyarara. Ndaisa bamukuru vangu mumba mombe dzikabva dzachikora danga
sezvo ndingoripo murume wangu anga asipo, vana vanga vabuda kunotenga airtime, vamwe ndatuma kumba kwagogo uko kunobata huku. Ndakabva ndatoona bangu muchigarai muno mukicheni, ini ndinoisa mombe mudanga, ndoda kudzoka kuti mundu udzoti chambonyanyonesa chii, ndobva ndakukinura ichi bedroom mopinda moita sei morara. Ini chinangwa changu chaiva chekuti ndikire banguru wangu mubedroom mavo, ndikavakirira momo ndaiziva kuti vaivata. Baba vaiwana mukana wokugara kupi kumba kwavo. Saka chakazoitika imombe dzakabuda ndo dzakazokonzeresa. Sezvo ndandiri 1 mumwe wangu Chirema sekuona kwenyu. Ndiri kudanga imwe yatendera noku imwe yatendera, ndiri mubishukisa mombe mudanga, ndakaona baba nechimuti chavo vabuda kubedroom kwavo. Vakatombopinda mubedroom mavo, ndikatoti baba pauno mubedroom pamwe kurara izvo kupi aiwa amene vaiteiwo. Ndobva funga mushe ndobva vabuda nechimuti vauya nacho, ndabadza light kwakwa kumaraund 66 kwakunoti bimuchana. Ndabadza light zaivheneka nepamusuwo, baba vakasvika vakamira pamusuwo pasitubhu pangu kudai so. Vakatanga kutuka vachiti chakati chamai vako kirei budai momo. Ini ndiri padanga mungopa unoti padhuze zvokuti munhu anenge achitaura ari apa ndinozvinzwa. Ndanzwa sekuru ava manje vachinzi endai sekuru, ndikati zvaringana sezvo paine munhu womurume andikwanisa kusvika mudhuze naatezvara ndiri muroora. Sekuru vachisvikawo vachiti zvadiko tsano mati nyaya iyi muzoitaura mangwana kwakachena nemukomana wayo kana matadza kuwirirana pane kuti mudai pamba pemuroora. Ndofunga baba vakakwanisa kupindura sekuru ava kuti nhari panapa hapazi pamusha penyu, siyanai nezvemumusha muno, hazvizi zvenyu, siyai ngaabude imomo chete kirei. Ndofunga banguru wangu vakapindurawo mashoko andakanzwa inini vachipindura baba, vakati baba imimi kugara kwedu kwese uku mamusingauye pano, ko nhasi mazoya kunoitei? Ini ndirumbamo munin'ina wangu, ko imimi panapa muri kudei? Imimi ndime endai kumba kwenyu. Baba vakati handisi kuenda, budai imomo kurumbidza tipedzerane. Saka kuzobudawo kwakaita banguru, ina ndakukona kuti handakamirira mombe kuti dzisabude, ndichimirira baba vandandashedzera vapo vanga vaifudza mombe dzodzo kuti vasunge mombe kuti dzisabude. Ndakazongonzwawo ndiri kudanga kwemombe kweko kuti kudonha. Pandakamhanya kubva kudanga kwemombe ndichisvika naate zvangu varara pasi kudai, ndakanzwa kupera simba muviri wangu. Sekuru bva ndivhenekere, ndikati ndinovheneka sei ndaate zvara, kana mukati muda kuvabvisa imbe mubvisai imberi, ndakatarisa ndaate zvara zviite, chirege ndimhanye kunotsvaka sekuru vakuru pazasi apo vanokwanisa kukuitai sei, kukubatsirai kuvabata, ini handikwanise kuvabata. Ndobva ndabva pano ndakanoshedza sekuru vakuru, ndobva ndasvika vasipo ndikati adzimai vavo chiendai mungonondionera, nekuti mamiriro azvakaita handisi kuvaonawo zvakanaka. Ndiritonzwa mumiro wangu kuti hazvina kunyatsondiitira zvakanaka marariro acho avakaita. Ndakamhanya ndakadzika pazasi, ndakazosangana sekuru vakuru vachibvawo kwavanga vanzi vaende. Ndikavati sekuru endai kumba munoona. Ndobva ndadzika ndobva ndanoshedza vamwe, sekuru endai kumba. Ndobva ndanoenda pamwe, ndobva ndaka sekuru ini handisi kuuya kumba ikoko. Kusvika baba mavasumudza handizoda kuvaona vari pamba pangu. Vaendesei kumba kwavo, monosiya mavaisa mumba mavo mekurara mavharire imomo. Ini ndiwane kuya kupi kumba kwangu. Sekuru vakauya kuno vadiki vave, vakaona zvavakaona vakadzoka, vakanditi amai Ndenzo, atezvara wako panenge pasisina. Ndikati munotii sekuru? Ndakaita sendiri kupenga panguva iyoyo, nokuti chitiko ichi chakandikachamadza, ndandisingatarise zvinhu zvakadaro kuti zviitike. Kumuka mazo 3 days ndandichitorwara, ndandisingatonzwa mushe, nokuti pfungwa dzangu dzakawandisa panguva iyo, nokuti atezvara vangu havana kana kundinzwisisa. Banguru vasungwa ava ndiye munhu anochengeta musha wangu kana ndiri kuHarare. Mombe dzangu, nguruve, huku, kumunda ndivanosara vachindionera makore ese andagara nawo. Saka nditoriwo pakubatikana nazvo, handisi kutoziva kuti zvichafamba sei. Aiwa, tinotenda mama. Saka ipapo kuzotakurwa kwababa mukuru vachienda kumapurisa, pesa makanga maakutorwara? Ya, paini yandakatanga kunzwa ndei muchesti, ndichibata nekumusana kuno uku. Mushure menge patosvika mota yemapurisa, ndo pandakatanga kutoona kuti zvinhu zvatoshata. Mota yemapurisa asvika, handazomboita munhu kusvika kunze kuedze, kusvika banguru wangu vatakurwe vaende, vatezvara wangu vatakurwe vaende kumochari. Handazomboita munhu kutofamba 3 days idzi. Kudaro ndakatomboenda tichida kunotorwa mastatement edu, but ndakatongoenda ndichirwara kudaro nokuti nasina option. Tinotenda mama, maita basi.
sekuziva kwenyu musha nemusha une vanovatarira une vatungamiri vanenge vagere munharaunda. Iko zvino ndati aiwa handingangotaure nemhuri ndorega kutaura neutungamiri wenzvimbo. Ndikatadza hangu kusvika kwachief Doticho asi pana Sabhuku ndo vanenge vatanga kuudzwa nyaya idzi. Rega tinzwe kubva kuna Sabhuku kuti nyaya iyi yakasvikawo munzeve dzavo sei. Sabhuku makadi mushe ndiri right. Nani izvo ndichada kuti kumbera kuti muve makatarisa mukomana. Chandikade kuziva Sabhuku ndechekuti nyaya yekufa kwababa vepamba pano yakasvikawo sei munzeve dzenyu? Yakangosvika nyaya ndichinzwa kuti mudhara waparara vanga vachidhonzerana chimuti nomukomana, saka kudonha kwavaita ndobva vatofulata one time. Ndo manzira andakaita pakuya kwandakaita pano. Masvikawo makasvika mutumbi uchiri panzvimbo here kana kuti veukama vakanga vatokwanisawo kupeta kana kuti kuvhara maziso pane hama yavo? Chitunhu handina uchiona bhozi ndakatosvika kuwana vatorodhi vakane mubhokisi nemapurisa. Shoko rakati nonokei kusvika? Shoko rakasvika ndakarara kumba ndakadhakwa. Saka time yakukachena kunze ndopandikazoya kuno. Ndokubva ndazosvika kuwana mapurisa apo vatoisa kare mubhokisi munhu atova mota. Takatarisa chiitiko ichi baba tozoti chiitiko chekuti kuna Changamire chinofanira kuti chitese chisvike zvakare kuti dunhu ritese richeneswe kudeuka kunenge kwaita ropa. Nyaya iyi kwaChangamire yati yasvika here makazoisimudzawo here mukaenda nayo ikoko? Panapa hatina kugona kungoita itsitsa kuna Changamire. Takangosvika kungokachamadzika uno statement yacho yekupa kwakaita munhu. Hatina kuzomboita plan yekuti tisvike nemashoko kuna chief. Saka nanhasi asati asvika chief panapa mashoko acho kuna Changamire asati asvika? Handizive pamhuri yacho yekuti vakasvika neshoko here. Mhuri kainogona kuti saSabhuku ndimi munofanira kunge muchitisvitsira nekuti ndimi ziso ramambo. Okay, zvakaitika ipapo hatisati tambozviita. Chikatovawo chishamiso chokuti takangoshamisika kuti komana mudhara apa sei. Zveshuwa kuna chief hatina kusvika. Takatarisa chiitiko ichi baba ndanzwa kuti munharaunda munomu tingati hedu mwetsvina kutaura kumboita sekuru kuti mwetsvina iripo haishaike mumhuri. Asiwo zvakare takatarisa nhau dzikadoro kanetsa kambwaka. Ndanzwa kuti munharaunda muno mune vanhu vanenge 3 vana vadonha zvakare vachingofa kuburikidza nekunwa kuri kuitwa tumbwa munharaunda menyu. Handina wandakaona akafa nokumwa. Kana mumwe chete? Handina kana wani wandakaona akafa nokumwa. Vanhu havasi futi? Havasi. Zvakaitika ipopa zvakatondikachamadzawo inini kuti zvakafamba sei kuti zvisike pastage iyoyi. Asi takatarisa kushandiswa kwezvinodhaka Sabhuku toita sei musiri munharaunda muno muchete asi nekuda kwenyika yese vana vanhu vakuru vese vari kungotora zvinodhaka zvikuzoita kuti konzeresa kuti vanhu vasvike patasvika nhasi pakuti vanhu vanogona kuzotemana nematemo vamwe vanogona kuzorwisana kuzosvika vanhu pakukuvadzana. Toita sei kuedza kumisa kushandiswa kwezvinhu zvinodhaka? Zvese zvinogona kukonzereswa newe unenge wamwa. Ukagona kuziva kuti stage yandakuenda haisiriyo unoraita yekulimita wega kuti kwandakaenda akuite beta ndimira. Tikutaura kuvanhu vakuru koko vana vadiki? Ndo zvandiri kutaura izvo kuti vana vadiki vacho vanofanira kuziva kuti stage yandava pakumwa ndasvika papi wosiyana nozviripo. Asi vana vacho uri kubvumidzwa here kuti vana vadiki vacho vave vachitora zvinodhaka? Hazvisi kubvumiwa. Hazvisi kubvumiwa. Asi kuti kuri kumwa kwokuti munhu adhakwa zvake haukaona vanhu vakuwisana vanenge vasina kudhakwa zvokudarika. Vanenge vasina kudhakwa zvokudarika here? Vanenge vasina because munhu kana uchiziva kuti ndamwa wawa unoraite kutosumuka waenda kumba. Kana zvazo kunetsana dzatova mhepo dzasumuka idzodzo. Saka zvinhu zvinofanira kungwariwa nemuridzi kuti kwandakaenda kwakusvikike wodzokera munzira. Saka tiri kuti here munhu anenge akadhakwa anenge achitoziva zvaanenge achiita? Kana wadhakwa uchiziva zviripo pawamwira wawa unenge uchitoziva kuti zvino ndadhakwa ndakaenda. Saka sei vanhu vachizoti kana adhakwa kuti sori henyu zvichida mudzimai apindirwa mubathroom achigeza umo kana nemumwe munhu ozoti sori henyu nezvino nezvandakaita zviya wakanga uri wawa. Toti here munhu anenge achitoziva zvaanenge achiita kunyangwe achinyebera wawa. Mukaona munhu akusvika pastage iyoyo anenge achiziva zvaari kuita.
asi kudai ukange wanyatsodhakwa chaizvo hapana chaunombokwanisa kuita. Saka zvipamba panapa kufa kwababa imhepo hakusi kudhakwa kuti kuzosvika pakurwisana kutoti hakusi kudhakwa. Kudhakwa kwanga kuripo asi nyaya vakashandisirana ipo pavakatadza kunzwisisana chete pamaminitsi mashomana. Dai vakaonana kuti uyu akadhakwa uyu haana kudhakwa. Dai pakawana hwana akatiza ndofunga nyaya dai yakatopera. Asi vanhu vaviri ava vana mboya here kumba kuzogadziriswa zvichida vanetsanawo nezvimwe zvinhu kugara kwese kwamaita navo munharaunda muno? Havana mbobvira vauya kuti vagadziriswe kwasabhuku. Havana. Unhu hwavo vanhu vakaita sei? Baba nomwana. Vanhu vatikangogarawo navo tichiona kuwirirana kwanga tichiita tiri pamwe chete ndandisingazivi kuti zvichatosvika pastage yazvikasvika. Vaimbonetsani? Havana. Mashoko enyu sabhuku amungade kupawo mukanga mashoko echenjedzo kana mashoko ekunyaradzana nemhuri yasiwa nababa zvichida zvakare nekudzimbikana nekuenda kwemwanakomana kujeri kana kuti kumapurisa kwaari izvezvi, mashoko amungade kupa kumhuri inoyi zvichida nedzimwe mhuriwo dziri kusangana nematambudziko atasangana nawo muzuva ranhasi akafanana nedambudziko riri pamusha panapa, ndekuti kudi? Mashoko andingagona kutaura ndeyekuti kudai tarega kuita mweya wakafanana nowaitika apawo. Tinogona kunge tiri vanhu tinonzwisisana pakuita zvinhu tiri munzvimbo imwe chete. Asi noizi hatitenderi. Saka sasabhuku toti nyaya dzakadai dzauya kwamuri ndapi matanho amunozotora toti sekuuya kwaita nyaya kwamuri kuti sabhuku ndozvaitika kumba kwedu izvi chitiko chakadai chaitika, ndapi matanho amunozotorawo imimi semukuru wemunharaunda ane ziso ramambo akatarisirwa nevanhu vese kuti ndo baba vanokwanisa kukanzila kana kuti kugadzirisa mhuri, ndezvipi zvamunozoitawo matanho amunozotorawo mapiwa nyaya dzakaita sedzidzi? Matanho yatinongotora ndiyaya yekuti tinenge tichingoavoida noise kuti hatisi kuda noise yakafanana nostage yamasvika iyi. Hatitendere noise yakafanana nayo. Plus iye nyakuita mhosva unofanira kuziziva kuti uyu munhu zvaakutsvaga pandiri zvaakuda kutondikonzeresa kana kutotiza uchibuda ipopo zvanotobatsira. Mwanakomana kauya akatotiza akanorara. Saka mhepo yanga ina baba. Aiwa, tinotenda sabhuku maita basi. Okay. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe, ndataura nemhuri, ndataura nevana, ndataura nemasabhuku masawira ekuti tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika pakuzosvika vakanyemba vachisvika mukufa. Kwatsanangurwa zvakasiyana siyana kuti imhepo dzinogona dzakapinda nekuti baba vane mwana wavo vanhu vaiyemurwa munharaunda, vanhu vakanga vasina kunetsana kana kukakavadzana kwaiva pakati pemhuri zvazongoitikawo nekuda kwekuti zvinhu zvinenge zvada kungoitikawo. Ndataura zvakare nemwanasikana wavo akatsanangura matambudziko avari kusangana nawo pamusha kuti iko zvino vatova nherera ende iyewo akaremara akazosvika pakubviswa makumbo mushure mekunge aita miscarriage. Ane zvikumbiro zvaapawo kuti ndine vana 3 vandoda kuti vakwanise kunge vachienda kuchikoro asi aindiriritira mukoma vaenda kujeri nababa vachisiya hapachisina mumwe achanditarira. Mutumbi hanzi uriko kumochari hausati wavigwa. Mhuri yachema kuti hapana chekudya nyangwe nhamo ikaenderera mberi, hapana zvakare dzimwe mari dzekufambisa kuti tinyatsonzwisisa kuti postmortem paichabuda mutumbi uchauya nei, zvichafamba sei kuti nhamo iyi ive ichienderera mberi. Vanoda kubatsira mhuri iyi, nhamba ndodziri kubuda pascreen apo kana kuti tifonerei tiri kusvitsai zvakare kumba kwavakanyemba mobatsira nemhuri kuti nhamo ive ichienda mberi. Tizongana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe, tiri kuno ekwado Tito tichete chesarai. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV.